The lake of fire is greater than the earth. Not earth inokwana lake of fire. It is true that the lake of fire is beneath the earth, but it is not in the earth. First time for everything. Beba shakatenga zvanzi naMwari zvitange. Shakasaka ite first time. Inyaya kuti iye ndakaparidza Genesis chegumi pano. Mwari wakandituma kuti ndichiparidze. Uye handisi kuda kubira vanhu ndichishandisa Bhaibheri. Sezviri kuita vamwe vairega kuchiparidza vachitora chegumi chacho. Handisi kuita madouble standards ini. Handitotori chegumi. Saka ichitaura kuti anobvisa chegumi ari kubirwa. Iwe ungakuzvitaura sei uchitorera vanhu nechegumi. Saka munofunga kuti chinhu chikaitwa nevanhu 100 chiri wrong chinozoita right chaitwa nevafundisi vakawanda. Ai kuri kunzi anouya pano muchinda uyawo andaimbotaura naye semushumiri. Aiyo anoita mushumiri wei anoiti ngoiri musanyeperwa inotengeswa auipiwe kana usina kutenga diski racho. Eipiwa mhara munhu aingopiwa woenda zvinonzi tenga diski ndikupa anoiti ngoiri kutengesa nekabisira. Amen. Sing in majesty, majesty. Your grace has found me just as I am, empty-handed but alive. Ndiperewa mayaposo in Mike vagozoverenga shoko nayo. Akutomunzwisisa kuti Mwari ane zvinhu zvakawanda zvaari kugadzirisa nezvaari kuita pakati pedu. Chekutanga ndechekuti tiri kuwanda every day. More people are coming to the church. Asi unachenjera kuatakwa naSatani nemutoo wekuti anokupa mweya wokupota uchipinda uchibuda from the city of refuge. Kana wadecide kuti urikuda shoko raMwari, ipo wava consistent. Usaita munhu anobatwa nemweya wokushandirwa. Hallelujah. Amen. Kuti unouya uchida kuedza kuti pamwe problem yangu inopera, wauya uzobatsirwa. Ukadaro unenge wafanana nevaya vanga vachinza ndevenyika saka vasingagamuchiri Mwari. Ita munhu anodecide kuya kushoko raMwari uchirevesa kuti ukure pamweya wako. Satani kana wakaenda pahondo naye, he doesn't sleep, he doesn't slumber. Anda kutsvaga musi waanokusvikira wakarivara. Wambomusotesa uchidedzera hana chaanondiita neshoko randinaro, but one day kanhu kadiki diki kubva kakutonhodza zvekuti unosvikirwa wakatonhora kuti no. Shoko raMwari rinoramba richipisa bedzi kana rikaita consistently deposited in you. Ukapota uchita on and off, one day raunoita se raunokurirwa. This church, Jesus Revelation Ministries, vanhu vanouya munomu ndiri kuona kuti vane mweya uri kuvabata wekuti vachazosvika pane imwe level yekuti vachazopedzisira vato nejealousy chaino pamusoro pevamwe vachauya. Kune vanhu vari kuuya vaine desire yechokwadi yeshoko raMwari zvekuti uchaovatirwa kana vafikirwa kutogumburwa kuti baba vakabva nekupi, amai vakabva nekupi. Vanhu vachipisa kuti tirikuda shoko raMwari. Muri kuona murume wandiri kuti taive naye kumba, he drove a very beautiful car akaita 6 hours akasvenyura auinga shoko raMwari. Ari mufundisi anotoenda kusangano kwake kunoparidza iye zvezvi atori kuchechi izvezvi, but he drove all the way from Chitungwiza. Whenever he is around, he comes. So Friday aibva kuBulawayo akatimisa mutauni tapedza kuparidza taapa selu ndimirire tokuperekedzera kumba. Tikasvika kumba paundopira mumba ma12 takapaka pagedhi chidzidza shoko raMwari. There is a spirit iri kuunza vanhu muchechi. Manje uchaona vanhu vava kusvika uko kugedhi uko kuchidhoo chedisho
Shokusvika palevel yekuti tichada kutsvaga kuextenda chishedi chinechi manje so asi ukatadza kukura in the word ukaramba uri little children iwe wakauya kudhara shoko ichiti warinzwa mangwana ucharirangarire uchingoita mafanizi neshoko. Kune vanhu vachauya vaine kurohwa mari kwavaitwa, vamwe vafamba ma1000s of kilometers vachitsvaga shoko vozoriwana padhuze. Uchaona kuti attitude yedu inotisiyanei, ende kuchauya vanhu vane mhepo yekutsvaga Kristu. Varume vakaita sana Nicodemus, varume vakaita sana Joseph Arimatea, vakadzi vakaita sana Maria, vakadzi vakaita sana Maria Magdalene, vakadzi vaine jinja rekuti kana tawana shoko kumwe kwatichaenda ndekuti atimhanye neshoko, zvokuti pressure ichazowanda kusvika palevel yekuti kana uri munhu anoda kuwana a personal attention kubva kuna apostle uchave disappointed. Kuti nguva yacho pane pasina yekuwana a personal relationship, asi vanhu vanenge vachingoya bedzi vachigara muchechi vachinzwa shoko vachiuda vachiita vachienda pasina kana nguva yekuti ndikada kukumhoresai ndikakukwanisei kumhoresai mese. Manje zvinenge zvakuita nenge yai kutoti pakadii uko vanhu voteve tototi tamhoresana, handicho chitese chikapera tinomhoresana vanhu wani. Manje zvino zvisagoneka izvozvo. Ende uchaona kuti pane mhepo ichashandura even nechishedhi chinechi zvichakushamisei kuti ko pane shedhi yakanaka sei manje. Haleluya. Batwa nemweya wekuda kukura ufambirane negore ratiri kufamba pasi paro. Kana wakanga wakachenjera uchaona kuti kubva patakabva kuconference there's something that changed mushoko rataakuparidza. Shoko ramwari rinoshanduka rinoiswa sezvinokuita motikari into another gear, zvekuti ukanga usingagone kudhiraivha unoona kuti motikari yabva pano ikasvika kubulawa iri mugear number 1, patinenge ichitochinja vanonzwisisa mota dhanoti no iri gear number 2, iri gear number 3, iyi motikari yamugear number 6. Kana yaita ime mota ine magiya akawanda vanzwa kutobvunza driver motikari nyasi 8 gear upfront, unzwa kuti ine 8 magiyears upfront. Dziriko motikari dzakadaro dzimwe dzinosvika kuma 24 magiyears upfront matrucks aya. Saka unofanira kuva nesoftware yekugona kunzwisisa zvakare kuti chiyero cheshoko ratinaro chasiyana nechiyero cheshoko rataiva naro. Rese riri shoko ramwari rinoitwa developed into another level, and each level brings with it a different kind of glory, a different kind of power, and a different kind of fire inside it. There is a different kind of grace for each word that we receive. Shoko rimwe nerimwe rine zodzo yaro yakatakura. Saka ukauya ukabatana neshoko iro unotoenda kumawana zodzo yeshoko iro. Ukauya next week zodzo yanga iri mauri next week inowedzerwa nezodzo ye-this week. Saka pese paunowana mukana wokuwana shoko ramwari usamboita pfungwa mbiri, mhanya uye kushoko. Don't even delay kana kubvunza kuti apostle variko here. Muri kusimudzwa vashumiri kuti wese asimuka anongoya neshoko rechokwadi, anongoya neshoko raKristu. So it's not a personal affair. Pastor Bole vakasimuka vanokupa shoko rechokwadi, vhangeri Mafolo vakasimuka vanokupa shoko rechokwadi, Rabbi Chiwenga vakasimuka vanokupa shoko rechokwadi, vhangeri Bare vakasimuka vanokupa shoko rechokwadi. It's not a personalized kind of program. Nekuti church haisi Apostle Chiwenga, ndikunzwika diti? Church ndiani? Ndaya Kristu ndiye andopa shoko waanoda. Wese anda kukura, even imi maivhekerwa mukangoda bedzi kukura, one day munomira pano mukapawana shoko rechokwadi. Hakuna anoramidza kupawana shoko rechokwadi. Rinongopiwawo nevanenge vati dzidzei zvakati wandei vari kukura, kuti mana yakanzi inodyiwa mumwe nemumwe according to appetite yake. Saka appetite yako yemadyiro yako ndo inodecidawo kuti uchakura sei. Vana chavo vakaberekwa vari matwinzi vachamwa mukaka mumwe chete, unoona mumwe achita zibhaunza mumwe achionda, unzwa mai vake vachiti aka akati kuya mwana. Saka maroyero aunoita shoko ndo zera rauchakurawo even pasimba remweya, even pakunzwisa Mwari. Haleluya. Toda kuparidza asi toda kuti nditaure zvakawanda zvine chekuita nemaprophecies zviri kutaurwa naShe. Number 1 ndine chiprofita chandakapa ndoda kuti chive on record. Ndakachitaura uye pane zvimwe zvandakataura, asi pane zvimwe zviprofita zvakare zvandichada kuti nditaure nhasi. Maapostora anogona kuprofita uye anotoprofita kunyange ari muapostora
An apostle prophesies. He doesn't change though. Pakuve prophet kana prophet. Anongoramba ari apostle. Asi kuprofita sezvake aprofita haiti post profita nekuti aprofita. Akataura kuti James Matola ari defender akagoisa achinjwe zita akanzi is a striker because agoisa. Zvinonzi defender akamboita sei akambogoisa. Zvatinoita tinenge tine manumbers edu atinotamba muground asi apostle akafanana number 6. He goes everywhere muground. There's a prophecy yandakati she wakatitaura nezvayo musi 12 December 2014 anditi taenda ku retreat kumazowe kwatakaita 3 days ikoko tichitsvaga nyasha tichinamata kuna Mwari. Mwari ukataura neni pamusoro penyika ino yeZimbabwe ukanditi kunamatira nyika ino kuti ikomborerwe ikonomi yenyika ino ichinje. Hakuna zvakuchaburitsa at this time. There has been a lot of changes that have happened in the spiritual realms. Nyika ino yaifanira kunge yakabuda mumaoko meutungamiriri wairi mazuva ano some few years ago. Asi pane spiritual transaction yakatadza kuzadziswa munhu wacho aifanira kuitungamirira after this current leadership. Saka iye munhu iye aifanira kuzoita hand over kutungamiriri kumunhu mutsva ari kuuya. But the country of Zimbabwe is now living on borrowed time in terms of its leadership. We are going to see a new president coming into this country, and that man is going to run this country from a different perspective altogether. He shall not be a stereotype politician who runs a country along political partisan lines, but he shall be a leader who unifies people across political divide. He's somebody who is not going to deal with the people on the basis that they belong from this party or they belong to this party. He is going to deal with the people on the basis that they are all sons and daughters of this great nation. He is going to unite people. People from other parties are going to like him. He is going to work with them. He is not going to have a government and get it centralized on people from his party. Which aine vamwe ministers anenge atotora from other parties simply because anenge aona kuti munhu wacho anogona basa racho. And Mwari uchamutungamirira kuassemble a government for the first time inenge iri a government set up to develop a nation and not to line the pockets of those leaders. So this man was ordained of God to be a leader of this country even before he was born. It was something chakarongwa naMwari asati atombozvarwa zvichitozikanwa kuti uchatungamirira nyika nemadates acho anga akasetwa kare. Saka he shall lead this country after this leadership. Yandiri kuti nguva yainayo iko zvinezvi haisi nguva yayo ngadai yakapfuura kudhara, asi waifanira kutora nyika ino mumaoko mavo achiitungamirira kuti azoineisa mumaoko memurume ane zvaakakanganisa achibva adisqualifyiwa sezvakaitawo mumwe akanga apiwa futi mukana iwoyo a long time ago achibva atoudzwa nen'anga kuti Mwari ada wakarongerwa naMwari kuti utonge, akatoudzwa kunzi ndiMwari ada kuti utungamire nyika ino. Then he went down south kunotsvaga rubatsiro from a deeper dark world, and he was ordained by another evil spirit to lead, and the Lord did not like it, and he said he shall not sit on the presidency. So he died, this first man, without having gotten this chance. So this person that I'm talking about, he comes from the same province. Inobva uyu akafa ashaya mukana iwoyo nekuda kwemisikanzwa yekuti waudzwa kunzi Mwari ada kuti utungamire nyika tokunotsvaga kubatsirwa from elsewhere. Iye achifanira kungomirira Mwari tokubva atraya kuda kutsvaga mashortcuts tokubva mukana wacho wabuda mumaoko make.
saka ishe uchitaura neni wakandipa chiratidzo ndichiona vasikana vakawanda nevakomana vari paairport otambo iyai yekusouth africa vachida kuuya kuzimbabwe ndokunzwa vachitaura kuti we are going to school to Zimbabwe. Then the Lord said to me, these people are coming to learn in Zimbabwe, but right now you see people going to South Africa to find better education. In the reign of this man, he's going to change the order of things. People are going to come to learn to Zimbabwe. He's going to restructure universities. He's going to establish more universities. So we're going to universities. South Africa. Chinenge chino chinenge chichinetsa vana kuti vawane mukana vasalwe nzvimbo dzekuwana kuchikoro. I also saw him seated down with world leaders, trying to reconcile with the leaders of the world so that the economy of this country could be fostered forward, could be augmented, could be developed further to improve the livelihoods of ordinary Zimbabweans. So this man that I'm talking about, he shall bring Zimbabwe back into a platform where the economies of other great nations are going to come and build together with him infrastructure and other amenities so that upenyu hwa vanhu hunogona kushanduka. I also saw this man because the Lord said to me, I've seen so many tears and so many wounds in Zimbabwe. This man's idea, this man's agenda, this man's obligations also include healing those wounds and drying those tears. I saw him on the national television. Aine speech yanisanda tombomuzana nasi achitaurira vanhu vachifara kuti yes ndozvinhu zvataida kuti tinzwe izvi. Paine nyaya yaanga achiudza vanhu kuti tine urombo yakakanganisika, let's forgive one another, let's go forward and build our nation. Vanhu vanotadza, vanhu vanokanganisa, let's agree kuti we all failed and let's move forward. Ndiyo imwe nzira yandakaona achigadzira nayo. I saw this country better than even South Africa. In the 10 years that he was going to lead nyika ino, I saw roads improving, achigadzisa roads zvirina. Ndakatoona an angel chiti chitungona road iwana chatigirwa road yoyi kuvharana kuitwa haisi road yoyi. This man shall replace this road. This road igadzirwa izvezvi, but ndakaona ngirozi chiti chatiginirwa road haisi road yoyi. Saka ndozvo zvakaita, ndakaona achitiginyura road iri kugadzirwa izvezvi achisaimwe. Hallelujah. So ndapiwa vision iyi, ndakanzitaurira nyika usaregere kuitaura nyaya itaure asi usaudze vanhu zita rake, because zita rake ndakatoriudzwa. Ishoka nditi murume uyu unozviziva here kuti constitution yenyika ino inoti munhu hatungamire nyika kana asina 40 years dzekuberekwa. Asati asvitsa but apadhuze nekudzisvitsa. Nyaya yekutungamira kwake nyika it's between 4 to 5 years from now. Topachitwa program yekutungamira from now yandotaura inotangira ndomuberekwa 5 years kubva iko zvino kusvikira nguva idzodzo topachatungamira nyika ino. Ndakaona zvakare vachiita mutungamiriri uchauya pakati penguva yachatotora nyika neutungamiriri uripo nhasi. Kune humwe uchauya unenge uri an interim leadership. It's an arrangement iri kuda kuitika manje hazvisina nguva yakareba izvozvo. Something is going to happen. And the nation is going to go into the hands of somebody for a short period. It's for a short period. Then he he has so many decisions to make now, but Mwari anomubatsira. Saka shoka nditi nyora tsamba umutumire umuudze kuti ndozvataurwa naShe. Kana watenda chiprofita unondidedza ndozokudza one on one. Kana usina kuchitenda rasa bepa racho. Saka ndakagadzira bepa iroro ndangodzoka kuchiweshere kumazowe. Ndakagadzira bepa iroro ishoka nditi usariendese
kusvikira paine something chinenge chaitika. Saka ndakarinyora bepa iro ndikarichengeta kusvikira muna January, mid-January thereabout. The Lord said, you can now give this man this letter. Mutumire na somebody, don't go and see him. Because he is already in politics now. Kunyange zvake ari an ordinary politician. He is not kudenga kwe politics. Munhu ari kuzasi kwadzo. He is an ordinary man, a young man, this man that I'm talking about. So the Lord said, no, don't look for him. I will bring him to you. Saka ndakafamba nguva yakareba dzinenge 3 weeks. Ndichigara nebepa iroro mubag. Ndichimirira kusangana naye. Ndichirambidza kutsvaka. Kusvikira rimwe zuva kwakoyo mukovala akati ndakupa namba dzandingi unodzida here. Ndikati maita basa ndipei. Dzadziri namba dzake. Ndobva ndazofona. Ndikati makadii baba, ndinonzi Ningi, ndine chiprofita chakabva kuna Mwari. Kana muchitenda zviprofita toda kutumira bepa iroro muchiverengi kana machifarira kana machigamuchira mozondidedza ndokuona. Ndokubva nditumire munhu nechiprofita ichocho mutown. Saka ndakatanga kutsvaga Vhangeri Mafolo ndikavashaya, Pastor Vale ndikavashaya. Ndobva ndamuti ndikutsvagira munhu ndokutumira around ma10 manje. Ndobva azoti but ndokumbirawo kuti mungouya imimi mundione zvakaipei kuti mungouya tibva tangoonana akawanda. Akati instruction yangu yange isiri kuonana newe, yange iri kuti umbotangaona bepa. Akati please ndapota uyai. Saka isho wangu akanditi ndisanomuona ndiri ndega. Ndakatora baba vangu ende apapo havo, tikaenda ikoko tikanoonana naye tikamuudza chiprofita kuti pachiprofita icho paka paine zvimwe zviprofita zvitatu zvanga zvakanzi Nashe, kana wamuona unomuudza chiprofita kuti ichi nechichi nechichi zvinhu zvakaitika kwauri uchiri mwana mudiki, izvozvozvo zvimwe umbo kuti ndozvo wakanga wakagadzirwa naMwari kuti unamira nyika. So akatitora akapika ndokutanga kutidera mutaura driver achitaura nyaya yenyu pandakati kuti ndisore sitatitora ndazikuiswa. Saka ndamuudza chiprofita chitatu akaseka akati waranoshamisa andikuofisi kwataenda ndinogara pasita kuti ndofika 10 minutes naye ndasawana 30 minutes naye tichikurukura. Akataura chokwadi chiprofita ichi chakataurwa 2002. There's a man akakwira bhazi achibva kuzasi kwemasvingo achiti auya kuzondiudza Mwari kuti ndozvaakataura kwaari. Anzi akatouya asina bhutsu, ndakatozomutengera bhutsu kumbari, asi akwira bhazi akwira nobva adzokera. So he was saying ndakanga ndisingazive madetails echiprofita ichi uye kuti chichazadziswa rini. Ini ndimauya nemaspecific details acho tinochigamuchira. Tobva tanonamata Mwari, tikatomusiyira madhiski totenda Mwari kuti akachigamuchira. Akazobvunza mubvunzo wekuti saka ndoita sei kuti zvamataura zviitike. Ishanga akandoudza kuti achabvunza mubvunzo iwoyo, iwe unomuta kuti hapana zvaunoita, uchangoita mutungamiri wenyika, you don't need to do anything, just live like that. Doors are going to be opened by God and it shall happen. It is not your doing, it is the doings of the Lord. Hallelujah. Saka ane hope dzake nevision yake akanga ainayo achinetseka kuti inodudzirwa sei, akaitaura tikamududzira akafara, tikaonana akatidedza zvakare. Tikamboonana musi weFriday akafona zvakare, ndikataura naye manheru akati handa kuti nditaure ndinzi kuti makadii. Ndikati ndizvaiti ndo mamiriro akaita chiprofita ichocho. Chiprofita chakanzi Nashe, prosperity yenyika ino yakaiswa mumaoko memunhu iyeye. There is not going to be any economic improvement no matter magadzira madocuments akadii. Nyika ino ichashanduka kana yamuoko memunhu iyeye. Zodzo yakapera yamuoko maDavid. Ndo mamiriro ayakaita. This administration is run out of grace. There is grace dzakaiswa mumunhu mutsva. That is the man. So ndakaitirwa nyasha Nashe, ndikaona kururama kwaMwari, because chiprofita chakadaro hachisi chitete chaungagona kungomhanya nacho, zvinhu zvinotyisa nekuti zvinhu zvinobata mwoyo yavanhu. Ndakaona vanhu vachisa pressure kuti tiudze zita rake, kwete kuti vanamate kuna Mwari vachitenda nenyasha idzodzo kana nekukumbirira nyasha munhu iyeye. Vanhu vanenge vatone maselfish desires avo ekuda kuziva kuti topinda papi kuti tione kuzoluma nemurumo. But isusu sechechi hatidaroba,
chatinoita kuudza nyika zvataurwa naMwari tonamata Mwari ozadzisa zvaaronga. Hakuna chinotaurwa naMwari chisingazadziswi. Hakuna chisina kuzadziswa chisinotaurwa naMwari. Hallelujah. Saka there is also another prophecy that I've given. This prophecy concerns a natural disaster that is going to happen. I don't know the specific place. I see it's a disaster that we are going to experience and to witness. Billions of dollars worth of property is going to be lost, and the lives are also going to be lost. But we are praying kuti nyasha dziwanzwe tirege kuluza vanhu vakawanda in that natural disaster. The Lord also said this year 2015 Zimbabwe is going to lose a lot of politicians, more than we have lost before in any single year. So we already began to see, I think we have lost 2 MPs so far, and the deputy minister. We are praying because the Lord said there are others that I want you to help. Anotobatwa newave iyoyi asi vasingafaniri kuti vadestroywe nayo. You can pray for them and they can receive a restoration of life. I've also seen a vision in which a plane is coming into Zimbabwe. In front of that plane, meaning a coffin racho rine flag yeZimbabwe. Takaona nhonzi dzinonzi magreen bomber dziya dzichiperekedza ndege iyo yokuya kuZimbabwe, but dzakafika camouflage. Saka the Lord said to me, this is a death of a very senior politician who is going to die outside the country. We can't stop that from happening. It has been decreed by the degree of the watchers. Saka, that is it. I also saw the whole nation of Zimbabwe weeping the death of a prominent clergyman, somebody who has led the church for a long time now. The Lord was saying his time is nigh. Everybody is going to feel the loss of his extraction from this world. Ndakaona nyika ino ichichema kufa kwemunhu iye, munhu watungamira church kwenguva yakareba, asi munhu azikanwa even the world over. Asi the Lord said to me, pray because his work is not very good. Ane kudonha kuviri kwaakaita. Chekutanga akadonha pakuti ane pano paakabvisa Kristu akazviisa mubasa rake. Zvakare ane nyasha dzaakavhiringa akasanganisa nyasha nemurayiro. Basa rake rakasviba. And the Lord said he needs this person to go back to God and correct that error, because his crown is now drifting away from him. And the Lord said, so I was asking, can I go and talk to this person? And this would have him or her, because I'm going to give you a hint. I see, no, it doesn't work. He's not going to listen to you. Ndo padakanzwisisa kuti munhu akaparidza for 7 years is in more danger of evil than akaparidza for 1 year. Kuparidza kwenguva yakareba kwakaipa zvisingaite zvokuti ndikunamata kuti ndirege kusvika ikoko. Ngororo 2 minutes obva pasi mwoyo wachitora achienda, because corona ndo ine nyaya. Hatisi kushandira kuzikanwa navanhu kana kusadza nyika ine, tiri kushandira crown ine nyaya. Ukaona waparidza 1 year imbogara pasi uende utarisa basa rako, ubvunza kuti ndikatorwa izvezvi rakanaka here basa iri. Saka vakakangana vakura vakupota vachitarisa basa ravo, havana kuzotarisa vakuru ivava. Saka again, we can't stop it from happening because it has been decreed. Ndo zvinhu zviri kuitika, hazvisina nguva yakarebesa hazvo zvaitika, madhetsi acho ari kuuya mbichana. Iyi nyaya ichaitika, Mwari okudzwa nekuda kwayo. Another prophecy that I want to give now is that the Lord yesterday
spoke to me about Heroes Day, Defense Forces Day. He spoke to me about Defense Forces Day, and he said, this year's Defense Forces Day is going to be of its own nature. Something profound is going to be associated with this day. Ndina kuziviswa kuti chii chichange chichiitika kana kuti chichaitika pa Defense Forces Day, but the Lord spoke to me about it seriously. Ndakaona majura achimhanya achidai, ndokuona masvosva achimhanya achidai, ndokuona wizards chimhanya achidai, ndokuona nhunzi dzichimhanya dzichida kunosangana pacenter peemerald. Ishoka nditi, this is amazing, isn't it? Ndikati yes, it's amazing. Then he said the market is going to be amazing in its own right. So sometimes the Lord speaks in parables, sometimes a proverb is given, and after some time it is revealed. Sometimes inosiwa yakadaro handitika. Saka chandakaona bedzi ndechekuti it's a program that we must be looking upon. Pane zvinoda kunzi zviitike idetera tinofanira kungoti zvedu titarise. I saw a certain minister nezuro pa TV ikataura kumba kuti murume wakasimba kwazvo achitaura kuindependence, asi Ishe une zvaakataura kwandiri pamusoro pake. Ndakaona vaministers vari padoo repachipatara vachitaurirana nevakanga vachibudamo ivo vachida kupinda, vachiti mamona akadii, vakati ari kubatikana, he is very ill. This is a minister who is going to take ill. Asi tiri kunamata kuti zvirege kuve life threatening. I don't know if the Lord is going to give us chance to talk to him about it, because ever since I got this prophecy, I'm still forbidden to do anything about it other than praying. This minister is Minister Ignatius Chombo. Saka, that is it. These are the prophecies that we need to take note of and pray about them. Hallelujah. The Lord was saying, there is an altar in Zimbabwe, and this altar has lived for a very long time. It is an altar yekuti pane chikwereti chakakweretwa kare munguva yapfuura about 20 or so years ago or more. That date iri kuita kuti pama industries ese ane chekuita ne ma industries ari munyika, the music industry is not succeeding because of a lot of reasons, but the major reason is that there is a debt iri kupota ichikohwa vaimbi with a steady, a constant proportion. The Lord said to me, go and check out from 1992 up to this day, and then compare the dates with my dates are not 1991 kusvika pana 1980, and check out are there any differences. There is a constant number of musicians that the nation loses after every 2 years. Vakafanana nevakafa the previous 2 years, the previous 2 years, the previous 2 years. There is a system yekutadzisa vanhu ava kurarama a long life because there is a debt yakakoromorwa with a certain order. A system yakanga iripo, yakanga iri system yaive nekuunganidza vaimbi ichivabatsira kuti vave vamachuwe. System iyoyo yakaita musikanzwa wekutsvaga rubatsiro kuti vanhu vabudirire mukuimba kwavo vasina simba raMwari. That is why that debt is still there. And now the reason why it can't be stopped is that they don't want God, these musicians. So we can't pray about this demon from stopping what it is doing. We have actually to pray for these men to repent. If they don't give their lives to God, it's not going to stop.
This is it. There is a steadfast attack inoitika kuma musicians in their lives periodically zvinenge zviine order yakafanana. Mweya wacho hausi kuda kuti vanhu vakurumbire asi vachizonyatsobudirira zvekuve vanhu vanodzikama vagoita upenyu hwakareba vachiimba havo vachiita mari dzavo asi vapenyu kuri kupora kuchikohwewa steady number after every 2 years. The same number vakatoka the previous 2 years, the same number yevanhu vakatoka this 2 years, but vese vanenge vatechizvavo vari vaimbi. Saka chikonzero zvese zvamukapiwa navanhu zvokuti kune vanhu vachizotedza vakadzi kana kuti vanenge vachiuza madrugs zvikonzero zvokuti vanhu varege kuona kuri kubva simba zvokuda kuuraya vanhu ivavo. Saka let us be warned, Mwari atibatsire. Finally, I want to give a prophecy concerning a revival which the Lord has begun. There's a revival which the Lord has begun. Revival yoyo. It has never happened in that way. I'm certain revival. The rest of Africa as a whole, revival. My Christians, they rise against other Christians because of a difference in the gospel. There has been a certain religion introduced by Satan in Zimbabwe inenge ichinzi chiKristu asi isiri kingdom ya Mwari. So the Lord is raising up the kingdom of God in vanhu vashoma vanenge vachipusha kingdom iyoyo. Then the religion inonzi Christianity introduced by Satan is going to rise up against this kingdom of God. Seriously, to an extent yekuti attempts are going to be plotted to murder vanhu vaMwari vari kuparidza chokwadi kuti vanhu varambe vachiita mari nevhangeri siri yaKristu. But the Lord said to me, after everything has been said and done, there is going to be serious uprising of awareness mu church kuti vanhu vachatanga ku, because ndakaona vanhu vaviri, ndakaona wekutanga mufundisi achikandirwa mabhaibheri ari kumberi achinzi bva ipapo kutaura heresi chibva atobuda akanzi never come back into this church again. And I saw another incident, vanhu vachingobuda vese vachisiya pastor wavo muchechi vachiti no, iri harisi chokwadi, pastor mati nyepera kwenguva yakareba. We are leaving you this church and every other benefit yatakakupai takutonotsvaga shoko raMwari pane kwatakanzwa kuti riri kuwanikwa. But there's going to be a stalemate between these groups. We are going to see people sitting in hotels discussing how to stop this revival. We are going to see the church leaders approaching political leaders, security forces to help them to stop this revival. But I have seen somebody developing gumbo richazoora nekuda kweattempt iyoyo. Ndakaona mnachoora gumbo kusvika kusvikira patozofa zvabva pakuisa shoko raMwari. Revival iyi ine vanhu vachaitungamirira, asi vaitungamirira kudaro vamwe vachatengwa. Other people are going to be paid. Kubuda revival vojoina this religion ikuitisa vanhu mari asi ichokwadi. Revival mutauzisa vashoma vakatanga murevival kune vamwe vachaitwa bought out vachadzisiyana nazvo votoenda paTV vachiti takarasika muchinda yakarasika machinda yakarasika. Iri ndo shoko rechokwadi. Votobva murevival vonojoina sadza vabhadharwa, vamwe vatengerwa dzimba, vamwe vadii. Kosara vashoma asi vashoma ivavo vachapula revival iyoyo kwenguva yakareba. And we are going to see people coming into the country from all over the world seeking this word, vachitotaura kuti hatisi kuvinga mamiracles kana prophecy, tiri kuvinga shoko raMwari. It's going to happen, but not now, not just now. These are a few years to come. There is a lot of groundwork ichaitika
I saw a vision. The Lord is saying to me, people are going to invite you, then they are going to lie. Kuti unamwari uyemparidze. Asi masvika ikoko voskoti tauya kuzokupa yambiro yekuti mukaramba muchiparidza zvamuparidza izvi. We are going to take off our gloves and show you our real colors. Asi wadeedzwa uchinzi yauparidze. Unopinzwa neimwe musangano. Vanhu votaura pfuti dzakaiswa patebhuru vachida kuti vhangeri rivhariswe. Saka ndichiverenga mazwi iwayo ndakanyoratidzwa Acts chapter 4 neActs chapter 5. Peter achipuwa yambiro yakadaro kunzi musataure nezvezita iri. Preach about everything else but not about this man. Peter obva ati pupurai nyaya iyi mutiudze imimi kuti toita zvani. Zviri kutaurwa naMwari here kana kuti zvinotaurwa nevanhu. Kana imimi muri kufanira kuteedzera ma-instructions. Mwari ane instruction yaapa, vanhu vane instruction yavari kupa. Ichateedzerwa ndeyani? Tichaita zviri kutaurwa naMwari kwete zviri kutaurwa navanhu kubva vabuda vachienda. Saka this is it. This is a prophecy. The Lord spoke about this thing a long time ago, but I have not been wanting to say it out because vanhu vanofarira zvinhu zvisiri izvo zvinofanira kufarirwa. I saw us having a very big church. I saw people coming of all kinds of lives, people of different creeds. Vachiuya kushoko raMwari. We are going to be very many. We are going to be very many. I saw the church. Vanhu vachiuya kuzogara, even marry other people, even selling their houses, bringing the money for the work of God to go. Asi ndakazoona zvakare founding members eJRM maita a very big rift pakuita vamwe vari akana navamwe. Akaona vanhu vachinetsana patoni mafactions, vanhu vachiti ava ndo vanodiwa naapostoro ndo vari kudya isati hatisi kudya. Dai Mwari akakubatsira ukakura mushoko. Kana wakura mushoko hakuna chinobatika chauchanyimwa naMwari. Haleluya. Ndakataura ndikati muchechi munomu kune vanhu vachadhiraivha mota nekuda kweshechi chete. Iri yechechi motikari yacho iye asina mbobvira akawana mukana wekuti angawane mari yokutenga mota. I saw people getting houses nekuda kwebasa raMwari. Kuti ngatirege kumovhwa nezvinhu zvakadaro. Hallelujah. Amen. Wonderful. Gaiti vuriwe shoko raMwari. Ndataura zvinhu zvakawanda zvandanga ndichida kuti zvive captured because some of these prophecies are closer now to happening. Judges chapter 13. Tangire pa verse 1. Vatongi chapter 13. Vatongi chapter 13 verse 1. Zvino vana vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paIshe. Ishe akavaisa mumaoko avaFiristia makore ana 40. 40 years. Zvino kwakanga kune mumwe murume weZora weimba yaDhani. Yes. Wainzi Manoa. Wakanga kuine mumwe murume akanga achibva kuZora ari werudzi rwaDhani. Dhani ari one of the sons of Israel. Yes. Mukadzi wake wakanga asina mwanakomana. Murume uyu ainzi Manoa. Mukadzi wake akanga asingabereke. His wife was barren. Yes. Akanga asina mwanakomana asingabereki. And his wife was barren and bare not. Kwakananzi ari barren anozogona kubereka sei iye ari barren. Mukadzi wake akanga ari barren asi anga asingabereki. Mukadzi waManoa akanga ari barren asi akanga asina kubereka.
anga asingabereke anga asina kubereka. Saka kusabereka kwake kuri kukonzereswa nekuti anga asingabereki. Mukadzi waManoa, Manoa ari murume weZora, ari weimba yaDhani. Yes. Mutumwa waIshe akazviratidza kumukadzi uyu. An angel of the Lord appeared unto the wife of Manoah, Akati kwaari, and he said unto her, tarira zvino, behold now, iwe haubereki, you don't bear a child, you are barren. hauna mwana. You have no child. Inzwa mataurwa azviri kuita. Tarira iko zvino izvi, iwe mukadzi waManoa, haubereka, hauna mwana. Yes. Asi uchava nemimba. You shall have, you shall conceive, you shall conceive a child. Iwe usingazvare kudaro uchabereka mwana. Tokuti haubereke tatozvirekodha tatozvinzwisisa. Usibereke kudaro uchaita sei? Uchabereka, uchaita mwana mukomana, uchaita pamuviri. Yes. Ndokubereka mwanakomana. Uchaita pamuviri, uchazvitakura kubereka mwana mukomana. Naizvozvo zvino chichenjera hako kuti urege kunwa waini. Chirega kupota uchinwa kawiski kana wazvitakura uchibva pana. Yes. Kana zvimwe zvinobata. Usanwe waini kana karango kana tambirani kana lawidzani, iwe mukadzi iwe. Chichenjera urege kuwana chinobata chaunonwa. Yes. Kana kudya chinhu chisina kunaka. Kana kudya madzvinyu chiregera. Ingirozi iri kutaurira mukadzi asati ane pamuviri. Chirega kunwa waini kana zvinobata kana kudya chinhu chisina kunaka. Yes. Nokuti tarira uchava nemimba. Tarira uchava nemimba. Nyaya dzacho dzinotanga nezwi rekuti tarira. Uchava nemimba. Yes. Nokubereka mwanakomana. Nekubereka mwana mukomana. Musoro wake haufaniri kuveurwa nechisvo. Kana aberekwa haagerwe. Nokuti mwana uyu anofanira kuva munaziri waMwari. Achanga ari dedicated for the service of the Lord. Anenge ari a Nazarite. Yes. Kubva padumbu ramai vake. He shall be a Nazarite from the womb of his mother. Now uNazarini wanga usiri wokuti munhu anoberekwa ari muNazarini. Waigona kuti muNazarini for the whole year obva wachinja. Kuve muNazarini munhu aitozvipikira kuti kubva nhasi ndava mutsvene waMwari, I am consecrating myself for the service of God. Obva atoti handichagerwa, handichanwa zvinodhaka, handichaita chivi, handichasangana navanhu vese vese. Obva atove consecrated. Kana gore rapera obva anzi is free. Mumwe aigona kudeclare atoone 20 years kuti from today onwards kusvikira ndafa I am now a Nazarite. But Samson ari kunzi muNazarini kubva achingobuda mudumbu ramai vake. Anenge atova muNazarini. Haagerwe musoro. Yes. Iye uchatanga kuponesa Israeri pamaoko avaFilistia. He shall first of all deliver Israel from the hand of the Philistines. All right. Pfuurira mberi. Zvino mukadzi akandoudza murume wake. Yes. Akati, munhu waMwari wakauya kwandiri. Chiso chake chakanga chakafanana nechiso chomutumwa waMwari. Mukadzi auya kumurume wake, zvikanzi munhu waMwari auya kwandiri, anzi chiso chake chakaita sei? Chakafanana nechiso chomutumwa waMwari. Chiso chake chakafanana nechomutumwa waMwari. Chaityisa kwazvo. Yes. Handina kumubvunza kuti unobvepi. Kumubvunza kwaabva ndakundikana. Uye iye haana kundiudza zita rake. Nezita chairo aramba kunditaurira. Asi wakati kwandiri. Yes. Tarira uchava nemimba. Yes. Nokubereka mwanakomana. Yes. Zvino chirega kunwa waini. Yes. Kana zvimwe zvinobata. Yes. Uchadya chinhu chisina kunaka. Yes. Nokuti mwana uyu uchava munaziri waMwari kubva mudumbu ramai vake kusvikira pazuva rokufa kwake. Right. Yes. Muchanoona kuti mazwi akataurwa nengirozi. Mukadzi waManoa ane kunyema kwaakaita. Ngirozi akati anenge ari muNaziri kubva padumbu ramai vake. Haana kumboti mutumwa kusvikira pazuva raanofa. Akazoti kusvika pazuva raanofa mukadzi waManoa. Iverenge nyaya yacho. Taurai mazwi engirozi kune mukadzi uyu. Nokuti tarira uchava nemimba.
nokubereka mwanakomana. Yes. Musoro wake haufaniri kuveurwa nechisvo. Yes. Kuti mwana uyu anofanira kuva munaziri waMwari kubva padumbu ramai vake. Yes, chivereke mazwi emukadzi uyu achodza muromo wake. Tarira uchava nemimba nokubereka mwanakomana.